tipurembere nepfungwa yeyo yateveri nayo musi wechitatu. Zvakadzarwa Hosea chapter 2 verse 21, chapter 3 verse 21. Okay, God bless you. Tiverenge zvakadzarwa chapter 3. Zvakadzarwa chapter 3 verse 21. Unokunda ndichamupa chinhu ichi, kuti agare neni pachigaro changu choushe, seniwo ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo choushe. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Amen. So pafadze shoko ravo. Unoto amen. Amen. Pafadze shoko ravo. Usiva kana usingataure blessings yawo. Unofana kutaura blessing. Amen. Sure that amen in church. What you see? God bless you to amen. Wana vanongoti I receive. Mirira kureceive. Okay? Amen. Okay, God bless you. Amen. Right, cigarette pass. Everyone get amen. Okay, God bless you. Tofara kwa pano, tukwasana tose, tuwazuli Jesu, amen. Isiwakanaka, nyanyasha, nekutunza kunyasha zao, nekuti patisa, chakavanzika chikuda kwao. Mushishita takatara pamusoro pomukundi. Amen. Takabona nyasha za Mwari kuti kukunda achisi chinhu chiri kumucheto, asi chinhu chiri kumavambo. Mukaverenga bhuku ya Samueri kumucheto webhuku ya Samueri tinoudzwa pamusoro pemhare dzaDavid. Pamusoro pana Benaya vakapindira shumba muunza, pamusoro pemhare nhatu dziya dzakapinda napakati pavaFiristia kuti dzinocherera Dhavhidha mvura yaaida yemutsime reBheterehema. Tinonzwa pamusoro pe uyo wakarwa kusvika munondo wanamira muruoko rwake. But mukacherekedza ivava vose vanotaurwa in the canon kumucheto wemagwaro pamusoro peumhare hwavo, tinovona ndivo vakatevera Dhavhidha asati atombova chinhu, achidzingirirwa naSauro. But pane chavakaona nechavakatendeswa nemweya waMwari kuti chaiveri David. Saka kukunda hatisi chinhu chinozongova kumucheto, asi chinhu chinoraramirwa kubva pazuva rekutanga. Sekera kunyangwe kuchikoro, kana vanhu vachitanga kudzidza, avatariri kana kureva pamusoro pe kune mwana ari kutanga chikoro, vanovaronga nenzira yekuti aita number 1 ndiani. I remember kare tienda kuchikoro, mushure kuvhara chikoro, kumba waisvikobvunzwa waita nambani, zvaida kuiswa matiri kuti namba yawaita inotaridza kuti wakunda. Saka ukaita number 1, vanofara, uyezve iwe unofara kuti ndakunda. Saka chaida kuitwa instill muvana ndechekuti vade kuexcel, vade kuti vave vanoita number 1 yacho. Andi munovona. Saka ukakona number 2 ukaita number 3, ndizvozvo number 4.
saka zvinoiswa mupfungwa dzavo kuti kukunda chinhu chinofanira kuvapo. Asi kana tazoenda mberi hatichatsvaka muform 4 kuti mubvunze kuti waita nambani, ati munobona, hatitsvake muform 6 kuti waita nambani, hatitsvake ari kuuniversity kuti waita nambani. Nemhaka yokuti kuva number 1 grade 1 zvinotora kuti wagona subject iyi, wagonawo izvi, wagona izvi, zvoisa mupfungwa yomwana kuti kugona ndokunondipa kuti ndikunde vese. Then tozoenda kana kwamberi uko, of course panotsvakwa the best student akaita zvakanaka mufaculty iyi kana mufaculty iyi. Asi kukunda kunobva pamavambo, zvinoitwa nemunhu kubva pamavambo. Saka Ishe vachiti anokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni seniwo ndakakunda. Saka muchichitaedza kutaridza kuti kukunda hakuzongoerekana kwangovapo, asi kukunda Mwari akakuteya makuri kubva pamavambo. Kudakara kunyangwe munhu achi mudoko munokwanisa kuona kuti uyu zvakati unozvikwanisa. Saka haisi nyaya inozotangira wava mberi. Saka Ishe achida kuti pave nokukunda. Mukatarira ndomuna zvakazarurwa, is it chapter 13, let's see, chapter 13 verse 8. Zvakazarurwa chapter 13 verse 8. Saka madambudziko aro achasvika. I'm sorry. Okay, read. Chapter 13 verse 8. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku regwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Thank you. Kwai pane chikara chakabuda mugungwa, zvanzi chakapiwa mumuromo wacho mashoko okumhura vagere kudenga netabhenekeri yaMwari. But verse 8 inoti vose vagere panyika vachanamata chikara ichi, asi vasinganamati ndivo vakanyorerwa mazita avo mubhuku yegwayana kubva nyika isati yavambwa. Kureva kuti kukunda hakuzongovi pazuva irero, asi pane chakaitika seri kwenguva kuti kuna vanhu vakanyorerwa mazita avo. Now zita takavona kuti zita kana munhu achipiwe zita, kuna Mwari zita hachisi chinhu chinofanira kungosiyanisa Josefa naGideon. Zita rine zvarinoreva paupenyu, pachiitire, pamuraramire uri munhu. Saka Mwari wakatumidza, kuti waitumidza zita maringe neupenyu unofanira kuva chinhu ichocho. Solomoni paakaberekwa,
baba vake vakamutumidza kuti Soromoni, asi Mwari vakati aiwa inini ndichamupa zita raakapiwa naMwari rinoreva kuti wakadiwa naMwari. Saka zita iroro rakava nechekuita kunyangwe neupenyu hwake. Wakadiwa naMwari, waiva mudoko kuna vamwe vose, asi wakapiwa umambo. Wakararamira zvakasiyana navamwe vose nekuda kwezita raakapuwa. Amen. Simon, Mwari unotaura naye achiti, iwe Simon, kubva zvino uchanzi Peter. Kwete kuti angosiyana naBartolomeo kana kuti naFilipi, asi zita rekuti Peter raireva dombo. Can you see? Saka Mwari kana akatembera zita rako mubhuku yegwana nyika isati yavambwa, izvozvo zvinotembera mauri hunhu huri maringe nezita irero. Amen. Rekuti ani zita randakapiwa here pandakaberekwa zita randinongodaidzwa naro here. Now zvinorevei kuti zita. Amen. Ngatidzokei kuna zvakazarurwa chapter 2. Verse 17. Zvakazarurwa chapter 2 verse 17. Unenzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke, unokunda ndichamupa mana yakavanzika, uye ndichamupa ibwe jena, napabwe iro zita idzva rakanyorwapo, risingazivikanwe nomunhu, asi naiye unoripiwa. Amen. Terisi, kuna Mwari haisi nyaya yokudaidzwa. Kana isu tichipiwa mazita, tiri kupiwa mazita ekuti tigodaidzwa namazita iwawo. Ati munoona? But kana Mwari achipe zita rine chekuita nezviri mupenyu, mavambo nemugumo weapiwa zita. Sekera pano zvinonzi anenge akunda ndichamupa dombo jena. Padombo iroro pakanyorwa zita risingazikamwe nechero munhu. But kana ari mazita edu, chikonzero achinyorwa pachitupa kuti vanoona chitupa ichocho vagone kuriverenga. Chikonzero chipiwa zita ndechekuti vanoda kutidaidza vatidaidze nezita irero. But kuna Mwari hazvireve kungova nezita rokudaidzwa naro, asi nezita rine chekuita kunyangwe nemugumo wekurarama kwako. Saka mugumo wekurarama kwedu wakateiwa naMwari muzita sezvarakanyorwa mubhuku yegwayana. Zvino pano ndo chikonzero Jesu achiuya. Kwai tazvarirwa mwana, tapiwa mwanakomana, zita rake richanzi unoshamisa, muchinda worugare, gota, baba vokusingaperi, Mwari wamasimba ose. Ati munoona zvose zvaiveri unhu hwaMwari ndo zvaanodaidzwa, nokuda kuti iye ndiye baba vokusingaperi, iye ndiye Mwari wamasimba ose. Muprofita akati uchanzi Emmanuel, kubvira kuti Mwari unesu. Saka risi zita ringoparadzanishwa nomumwe, asi kuti rinoreva izvezvo zvaari kwatiri. Gabriel akati uchazvara mwana ugomutumidza zita rekuti Jesu, nokuti ndiye achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Amen. Saka navada kuona ndo chikonzero takatarira tikaona kuti haisi nyaya yezvanazongoita nhasi, asi inyaya yezvakatemberwa mandiri. Jesu sei akakunda? Kwai anokunda unofanira kukunda namakundiro andakakunda nawo. Anti munoona? Saka pane makundiro akaita Ishe. Makundiro akaita Ishe ndeyekuti iye haana kungovuya
namawiro akangoita vanhu vose panyika, asi kuti wakaberekwa zviri maringe neshoko raMwari, nekuzadzwa nokudzaswa kwomweya mutsvene pana Mariya, kuti icho chaanobereka chizonzi mwanakomana waMwari. Saka kana taberekwa neshoko raMwari, takaona kuti ndiyo mbeu isingavori, tikaonazve kuti ndiro shoko rinogara. Towisana kwai shoko raMwari abides forever, kana riri uswa hunosvava, kana riri ruva rinowira pasi, asi shoko raMwari mariri mune hunhu hwokugara. Sekera denga nenyika zvichapfuura, asi shoko raMwari haripfuuri. Makateiwa mariri simba ramaruramire ekugara, zvisinei nezvakakomberedza, zvisinei nezvingavapo. Amen. Sekera Jesu akataura kuno mumwe abvunzwa kuti koseiko munhu yakaberekwa riri bofu, zvikanzi kuti masimba aMwari aratidzwe. Amen. Simba raMwari rakaratidzwa zvikuru sei kwauri kuti wakaberekwa iwo chiona. Towisana. Simba raMwari rakaratidzwa zvikuru sei kuti zuva rawakaberekwa pana thousands akafa zuva irero vasangoberekwawo. But Mwari wakaita simba guru nokubata zvikuru mauri kuti zvizikamwe kuti Mwari une simba. But dambudziko redu nderekuti kana ndaberekwa ndichiona handione simba raMwari, asi kana ndikaita bofu Mwari wondidzosera meso angu, ipapo ndo pandinoti Mwari une simba. Can you see? Pata kundikuudzei kuti Mwari wakatendera mauri, kana ukatendera sezvaakaita kuna Job kuti apinde nomuzvaakapinda nomazviri, kana akatendera kuti wakaipa aite fanika une simba nekuti munhu aberekwe riri bofu, Mwari unoratidza still simba rake, womudzosera kuona kwake. Amen. Saka shoko raMwari harikoneswe nekuda kwechingaunzwa kana chingava chipingidzo kana chingava chikoneso chingaunzwa muupenyu hwedu, nekuda kwokuti takatemerwa matiri simba rekuti tigone kurarama. Zvakaiswa matiri kuti kunyangwe ndava bofu, Mwari wakatemera mandiri kuratidza simba rake. Anti munobona? Azvinei Moses akatorwa akandoiswa murwizi nekuti wakaberekwa, wakatemerwa kuva mudzikinuri, hapana chaikwanisa kumuparadza murwizimo. Akatanga kumuona ndiye muvengi aida kumuuraya, asi wakaitei? Wakamutora akanomuchengeta. Saka pane kupfuurira mberi kweshoko raMwari harikoneswe nekuda kwezvingauya munzira dzedu. Saka kukunda kwedu kuri papi, kuri kupi, kunotangira kupi? Hama kunotangira mukutemera kweshoko raMwari, nekuti vaakaziva kare Mwari wakavatemera, vaakatemera wakavadana, vaakadana akavaruramisa, wavaruramisa akavakudzawo. Saka pane hunhu hunotemerwa mauri kana uchifanira kuva mukundi. Tinowisana. Zviripo zvinongova iwe zvinokupa kuti usangova nhapwa yezvose zvinongovapo. You get it? Mauri mune that element. Mauri mune hunhu hwekukunda nekuda kwezita rako rawakatemerwa. Amen. Saka then panozova
nehunhu hwekupfuurira mberi. Like it was, vanhu pavakanzwa shoko raMwari vakatenda. Pana Mabasa chapter 2, tikarava verse 41. Mabasa avaApostora chapter 2, ngatirave verse ya 41, maybe na 42. Mabasa avaApostora chapter 2 verse 41. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa nezuva iro, vanhu vanenge zviuru zvitatu vakavedzerwa, vakatsungirira pakudzidzisa kwavaApostora napakuyanana kwavo napakumedura chingwa napaminyengetero. Amen. Rangunoti, they steadfastly continued in the apostles' doctrine and fellowship. Amen. Havana kuita zinyeke-nyeke, but steadfastly vakashungirira zvakava hunhu hwavo hwekuti zuva rimwe nerimwe vaizvipa kuna Mwari. Amen. Verse 46. Zuva rimwe nerimwe vakanga vachitsungirira mutemberi nomwoyo mumwe, vachimedura chingwa mudzimba dzavo, vachidya zvokudya zvavo nomufaro. Amen. Nomwoyo wakanaka. Can you see? Vakatsungirira padzidziso, then zuva rimwe nerimwe, nokuda kwezuva raizotevera, nokuda kwechimiro chavaizopfuura nomukati macho, pane zvakagara zvakateiwa mavari. Peter unoti savacheche vachangoberekwa pangai mukaka womweya. Is that right? Musoro kuti mukaka iwoyo chii chaunoita muupenyu hwedu uye kwemakore mangani. Now, pano vakachungirira zuva rimwe nerimwe patsoka dzavaApostora. Amen. Asi tinoziva tose kuti hazvina kutora nguva yakareba apo vakatanga kurwiswa, vakatanga kupararira, mumwe nomumwe achienda kwaanenge ari woga, but aenda ikoko akanofutsa moto wechiedza cheshoko raMwari. Zvakabvepi? Zvakabva pahwaro hwavo, pamavambiro avo. Amen. Takaona kuti mazuva manomwe ekutanga mucheche uya achimwa mukaka ama une chekuita neimmunity yake kunyangwe 40 years. Amen. Anti munoona? Saka zvakatemerwa uye zvaunoita neshoko raMwari mukuvamba kwazvo uyezve munheyo dzako zvine chekuita nekuzvokunda kwako. Pane zvauchasongana nazvo, pane zvichasangana nemweya wako mberi uko ausati wasonganiswa nazvo, asi zviriko. Saka kuti ukunde ama zvinotora zvinorehwa pano, mauri muteiwe, mauri muve naizvozvo zvinofanira kuva kurarama kwako mangwana ako. Vaitana kutwa here nemutumwa kuti muka udye, ndobva amuka bva adya, ndobva avata futi. Zvikanzi aiwa muka udye kuti usazvokurirwa nerwendo. Akamuka akadya, zvanzi akava nesimba pachaakadya ichocho for 40 days dzakatevera. Andi munoona? Saka pane chinokosha mumavambo eupenyu hwedu. Kana tichiunzwa kuna Mwari, atiunzwa hama kuti ngova zinyeke-nyeke. Unhu hwedu noupenyu hwedu ngauraramire, ngaumwe mukaka uyu womweya.
ngaudye chokudya ichi. Amen. Chinozotipa kuti mangwana tigone kukunda. Pane zviri mberi kwedu zvinoda discipline yedu, zvinoda kurovedzwa kwedu pazuva ranhasi. Amen. Kuti murwi akwanise kuzorwa achikunda muhondo, haana kutrenerwa kuhondo, akatrenerwa kumusha. Andi munoona? Kana akasava nehanya netraining iyoyo achiti ko chinonetsa chii, hakuna hondo iripo, unokwanisa kugara somurwi for 10 years pasina kumboita hondo. But izvozvo hazvibvise mari discipline yezuva rimwe nerimwe yechiuto, nekuti zuva richauya richadiwa kuti mukunde. Amen. Amen. Pana Timoteo wechipiri chapter 4 tingoverenga mashoko aya pavhesi ya 7. Timoteo wechipiri chapter 4 verse 7. Timoteo wechipiri chapter 4 verse 7. Ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndachengeta kutenda. Thank you. Ndarwa kurwa kwakanaka, Paul unodaro. Haana kungorwa betro imwe zvakanaka, nekuti naiye unotaura achiti pane ari kuti ndapedza rwendo rwangu. King James inoti I have finished the race. Munoziva Paul anotaura Timothy achiti kana uchimhanya race, haungomhanya zvisiri pamurayiro. Kana mukanzi on your marks, kare vaititi get ready or get set, then futiyoridzwa yekuti muchienda. Kana iwo ukanzi on your marks, get set, watanga kumhanya, futi isatiyarira, waita a false start, watanga isati zviri pamurayiro, aupiwe mubayiro. Saka mavambiro akava nechekuita namakundiro aPaul paakasungana neshoko raMwari. Bhaibheri rinoti achiti akazvinyima zvokudya for 3 days asangane chedza paDhamasiko. Ati munoona, akatanga nyaya yake nokunamata. Aenda atumirwa anonese kuti amunamatire, akabhabhatidzwa ipapo, nokuti rugwaro runoti Ishe wakati kuna Ananias, enda munzvimbo inonzi mugwagwa unonzi straight, uchandoona murume anonzi Sauro ari kunamata. He was in prayer. Amen. Saka pakupesera panoti ndarwa kurwa kwakanaka. Wakakutanga nenzira ipi? Wakakutanga nekuzvipa kuna Mwari. Amen. Panofana kuwa that commitment pakuuya kwedu kukunamata. Pave neupenyu unozvipa kune zvinhu zviri zvaMwari. Ndisara munhu asingazivi zviri zvaMwari. Verenga shoko raMwari. Namata nguva dzose. Zvipe pakuzvirovedzera kururama kuri Mwari. Amen. Amen. Shonga kururama. Kunyange musango mauri wega munorira shiri, pasina unokuvona. Shonga kururama. Amen. Izvozvo zvousingade kuti vamwe vanhu vakuone uchiverenga. Uri wega usazviverenga. Zvounotarira, ini ndikasvikapo wakazvitarira, wozvivhara kana riri bhuku, wozvidzima kana iri foni, usazviita uri woga.
Can you see that? Now, you have a good start. Tanga zakaruramo. Amen. Zvosingane kuonekwa wakapfeka usazvipfeka kunenge pasina anokuona. Let's have a good start. Nokuti tinoda kukunda. Paul akatanga rwendo urwu anotara paupesira ndarwakurwa kwakanaka. Sezvo takaona munashe takandotsvaka kuti Jesu wakabvepi, wakazvarwa sei, akararama sei, tikaona kuti ndo zvaanoti uku ndiko kukunda. Saka nesuwo ngatifambe nenzira imwe. Shoma kudenga vatibatsire. Saka pano rugwaro runoti ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda. Akatanga nenzira yokutya Mwari, nenzira yekuzvipa kuna Mwari, kuti agone kuraramira kuzokunda. Amen. Peter okutanga. Or is it, okay, let's just go to Paul. Vagalatia. Book of Galatia, chapter 1. Can you read verse 15, 16, 17? Galatia chapter 1 verse 15. Zvino Mwari iye wakandisanangura kubva padumbu ramai vangu akandidana nenyasha dzake, wakati yafadzwa nazvo kuti yaratidze mwanakomana wake mandiri, ndimuparidze pakati pavaHedheni. Pakarepo handina kurangana nenyama neropa, handina kukwira Jerusarema kuna avo vakanditangira kuva vaapostora, asi ndakaenda Arabia ndikadzokera Dhamasiko-zve. Amen. Paul paakadanwa, wadanwa naMwari, unoti handina kupangana nenyama neropa. Wakandotsvaka zvokwadi yechaakanga aratidzwa nechiedza munzira. Akaenda murenje reArabia. Ndimo maakanonamata, ndimo maakanotsvaka zvokwadi yeicho chaakanga ashonganiswa nacho. Yes, chiedza chakamujekera, inzwi rikati wasanangurwa kuti uparidze shoko raMwari. Paul ari kuti iye Mwari wakafadzwa nazvo aachatangira paDhamasiko, wati Mwari wakandisanangura kubva mudumbu ramai kuti azarure mandiri mwanakomana wake. Nokuda kwokusanangura kwaMwari kwokuti mwanakomana waMwari azarurwe kuna Paulo, haana kuenda kundotsvaka zvisizvo, haana kundozvibatanidza nezvisizvo, wakandozvibatanidza nokutsvaka zvokwadi yaMwari kuti akwanirise chakanga chavambwa maari. Anti munobona? Ndoshikonzero vaGalatia anowadza achiti muri vokusafunga, makatanga mumweya but munoda kuzondopedzisa munyama. Paul wakashuvira nekupanga ichecho chaiveri kwaari kuti chisava zvinongova pfungwa nechiitire chiri nyama, asi ave Mwari. Amen. Saka toona matangiro akaita Paul. Anoti ndakaenda kuArabia, adzoka akaenda kuDhamasiko, akatanga kuparidza. MuDhamasiko vakazviziva kuti akuparidza, vakada kumuuraya, akaburutswa napa wall nebasket. Akabva ipapo akaenda kunoparidza, akawanikwa naBhanabhasi. Bhanabhasi akamutora akamuendesa kuna Peter vaari kutaura pano. Vakada kusamugamuchira nokuda kwokuti vaiziva kuti ndiye uya akanga aripo Stefano paakatakwa namabwe, ndiye aibata vanhu vachivaendesa kujeri. But Barnabas Mwari wakamushandisa kuti akwanise kuunza Paulo pakati pehama dzokutenda. Agamuchirwa nehama, wakaenda Antiochia.
Let's see zvakaneta kuAntiokia. Chapter 13 yamabasa. Chapter 13. Can you read from verse 1, maybe just read up to verse 3. Verse 1. Zvino pakereke paAntiokia paiva navaprofita navadzidzisi vaiti Barnabasi naSimeoni wainzi Nigeri naRukio weKurini naManaeni wakanga arerwa pamwe chete naHerodhi mubati naSauro vakati vachishumira Ishe nokuzvinyima zvokudya. Mweya Mutsvene akati, nditsaurirei Barnabasi naSauro kubate basa randakavadanira. Ipapo vakazvinyima zvokudya, vakanyengetera, vakaisa maoko pamusoro pavo ndokuvaendesa. Amen. Now can you see kereke yapaAntiokia? Pane chinhu chavaipfuurira mberi machiri. Zvanzi vange vachishumira Mwari, vachinamata Ishe, vachizvinyima zvokudya neminyengetero. Mwari ndo paakataura, Mweya Mutsvene ndo paakataura, chinditsaurirei Barnabasi naSauro kubasa randakavadanira. Ati munoona mavambiro acho. Vakavamba nomunamato, vakavamba nekushumira Mwari, vakavamba nekuzvinyima zvokudya. Mwari ndo paakataura pakati pavo kuti vachienda kubasa raakavasanangurira. Saka kukunda hama akuzovi mberi, kunofanira kuva pamavambo. Toona zvino Paulo akuenda unotara pane nzvimbo achiti kuna Timoteo, unoziva kurwa kwandakaita nezvikara paEfeso. Akati kana ndini andizvikudze hangu, asi kunyange ndiri muduku kuvaapostora vose vakadarwa naShe, but ndinovadarika pane zvandakapfuura nomukati mazvo. Kana kuri kurobwa ndinodarika vose, kana kuri kushiwa mutorongo, kana kuri kurobwa netsiva, kana kuri kuvhiringwa ndinoidza hama, kana kuri kuiswa mujeri, kuputsikirwa nechikepe, kuva pakati penjodzi mugungwa, kunyange panyika. Polati zvose zvindakapfuura nomukati mazvo. But sei Paulo akagona kukunda nokuda kwehwaro wekutenda kwake. Anti munobona, auzivi chaunosongana nacho mangwana, auzivi chiyero chasimudzwa wakaipa muupenyu hwako. Iva neupenyu hune kukunda kubva pamavambo. Can you see? Aikona kuva victim yezvinhu zvose, aikona kuva nhapwa yezvivi zvose, aikona kubatwa neutera hwose. Iva neunhu hwokukunda. Apo vamwe vari kuvhiringwa nebanje, apo vamwe vari kuvhiringwa nebhizi moral life ringoitwa panyika, mauri ngamuteke kukunda zvimiro zvakadaro. Amen. Nemhaka yei? Nemhaka yokuti panofanira kuva neunhu hwomuraramire kuti zvikuitire zvakanaka mberi. Anokunda ndichamupa chinhu ichi. Ndiani anokunda? Vakira mauri unhu nehanya yokuda kuva mukundi. Amen. Apo vamwe vari kusuwiwa nemweya yekusarurama iri kungobata vadoko muzuva rino, iwe fuka unhu hwokuti ndinoda kukunda. Amen. Ndisava nhapwa kune zvakaipa nekusarurama kuri kungobata vamwe. Zvinogoneka kuti ukunde. Amen. Timothy wechipiri chapter 4. Ngatidzoke zvekare kuna Timothy wechipiri
I mean rather, okay, let's start with Timothy Okutanga. Timothy Okutanga. Then we'll go to Timothy Ochipiri. Timothy Okutanga, got to receive chapter 4. Tingo venga verse. Let me see. Verse 6, 7, and 8. Timothy Okutanga chapter 4. Verse 6. Kana uchiyeudzirwa hama zvinhu izvi, uchava mushumiri wakanaka waKristu Jesu, wakarerwa namashoko okutenda nedzidziso yakanaka yawakatevera nomwoyo wose, asi urambe ngano dzisine hanya naMwari nedzechembere, uzvirovedze kunamata Mwari, nokuti kurovedza muviri kunobatsira zvishoma hazvo, asi kunamata Mwari kunobatsira pazvinhu zvose, zvakune chipikirwa choupenyu hwazvino nohunouya. Amen. Ndingakunda sei zvanzi Timoteo wakarovedzwa pane zvinhu zviri zvoumwari. Why he was nourished, akapiwa zvokudya zvake, zvaiva mashoko okutenda nedzidziso yakanaka. Why iyoyo you carefully followed, akanyatsoteverera, ndo zvinomupa kukunda. Paul ari kurayira Timoteo. You remember takataura Timoteo anonzi unozviziva iwe kubva pauduku hwako kuti wakadzidziswa namagwaro kuti uve munhu unokwanisa kurarama zvakanaka. Now, Timoteo was nourished, akapiwa zvaimupa kuti ave noutano, zvaimupa kuti agone kuva munhu unorarama. Yaiva dzidziso yakanaka, aiva mashoko okutenda. Andi munoona, azvitangire mberi uko, zvinotangire kubva pauduku. How you handle yourself. Ndo chikonzero kunyange Josefa wekare, na iye muuduku wake akava munhu ari disciplined. Vakoma vake vakainonofudza makwai, vainouraya zvimakwai ikoko vachidya, vachiita zvose. But Joseph ari mudokodoko, waiuya achirevera kuna baba kuti ana mukoma Reuben patachifudza makwai, vauraya gwayana ikoko vakadya. Imi munoziva kuti Reuben panguva iyoyo pakazoberekwa Joseph, Reuben anga atoroora. That means vana vaReuben vaiva nezera naJoseph. But Joseph ndiye ndo zvinokwanisa kuziva kuti makwai aya anotibatsira mangwana. But Reuben anopota kureva kwaachidya musango. Why? Joseph akazvirovedza kukururama, even at that tender age. Amen. Paakatumwa nababa vake kuti ndaunopa zvokudya kuvakoma vako, haana kuita juti rekungoti ndakuenda aenda avashaya ongodzokota ngavashayaka, but akavatsvaka dakara avawana. Waiva nehanya yekuti chaari kuda kuti aite chinofanira kuti chiitwe mukuzara kwacho. Ati munoona, ndo zvakamupa kuti atsvake vakoma vake dakara avawana. Chii chaaida Joseph? Aida the good welfare yavakoma vake, waida kuchengetedzeka kwavakoma vake, waida ramangwana rakanaka revakoma vake. Saka aizviita nekuripota kana vakoma vauraya makwai musango kuti muri kuuraya bhesi yepfuma yevana venyu. Saka baba ndonovaudza kuti zvamuri kuita musango. Ndo chikonzero kunyange paakatengeswa
ari mumama Potifa wakararamira the principal yekuti ndinombovani. Haana kubvuma kushatiswa upenyu hwake nokuda kwezvaaiziva kuti mangwana ariko. Towisana. You don't make your life aukanganisi upenyu hwako in any manner nokuda kwokuti ndo zvinongwetwa ona vamwe. But you know kuti iwe unofanira kuvani mangwana. Kukunda hakuzove ikoko, kukunda kunotanga Joseph uchifudza makwai. Amen. Kunyange ari mujeri aiziva kuti ndinombovani. You know, mujeri mune zvese zvinoitwa. But Joseph haana kuraramira upenyu hwejeri, akararama upenyu hwokururama. Ndo chikonzero akazobudiswa ipapo akandova the greatest man in Egypt. Nemhaka yei unhu hwaakararamira kubva pauduku hwake. Saka Paul ariudza Timoti achiti iwe unozviziva kuti wakarerwa nedoctrine yakanaka. Tinowisana. You adhere, unoraramira padoctrine iri yechokwadi inovaka hunhu mauri kuti kunyange uchiri kuchikoro, kunyange uchiri mudoko, pane chinooneka chiri umwari hwaMwari mukati mako. Then kungova serudende runongorarama nemhepo dzenyika ino. Amen. Ndiko kukunda. Towisana. Right. Timothy wechipiri chapter 2. Pataverenga panoti wachiti pana Timothy wokutanga Paul achirayira Timothy achiti kurovedza muviri kunobatsira hako zvishoma, but kunamata Mwari, Paul aienzanisa kurovedza muviri, bodily discipline, bodily exercise, kuexercise muviri kunoupa kuti ukwanise kuva nekuchengeteka. Tinovisana. Now munhu unotambe bhora ane disciplines anofudwa nomukati madzo kuti zvimuitire zvakanaka kana amubhora. Anokwanisa kuwa uye anokwanisa kusvotuka mudenga odzoka pasi achisvikotsika. It's like a soldier. He is so trained kuti anokwanisa kujamba kubva panapa achienda pasawa. But inini ndikada kujamba panapa apa nokusvikoka ipapo. But a soldier is trained kuti akwanise kuita zvinhu izvozvo nokuda kwehunhu hwebasa rake. Saka there is a discipline inofanira kuva mumunhu anonamata Mwari yekuti anokwanisa kuresista, anokwanisa kumira, anokwanisa kufamba pasingafambike nechero munhu. Zvinobva padiscipline yaanopiwa as a soldier. Towisana. Tinoudzwa neve science ava vehutano kuti munhu unofanira kumwa 5 liters pazuva. Yes, it's good for me kuti ndimwe 5 liters dzemvura pazuva. But murwi paanopiwa chibhodhoro chemvura apiwa chibhodhoro chine even 2 liters. Kana achienda kundorwa amwe mvura 5 liters. Unofanira kuziva nokurovedzwa mvura yaanomwa namamwiro acho ekuti anokwanisa kufamba achiita basa nokurwa asina mvura yacho. Can you see? Saka chii chinoitika, muviri wake unofanira kurovedzerwa
kuti ukwanise kurarama under such tough conditions. Ndozvo zvinofanira kuva paupenyu huno. Tive nehunhu hunokwanisa kuraramira the tough conditions dzenyika ino. Tisingaiswi mumutera wokusarurama. Amen. Saka Timothy wechipiri chapter 2. Can you read verse 1? Maybe up to verse 5. Timothy chapter 2 verse 1. Naizvozvo iwe mwana wangu, iva nesimba munyasha dziri muna Kristu Jesu, izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji, uzvipe vanhu vakatendeka vanogonawo kudzidzisa vamwe. Utambudzike pamwe chete neni somurwi wakanaka waKristu Jesu. Hakuno munhu unorwa papfumo unozvipinganidza namabasa oupenyu huno, kuti agone kufadza uyo wakakokera kuhondo nomunhuwo kana achivivana navamwe haashongedzwi korona kana asina kuvivana sezvakarayirwa. Amen. Saka panofana kuva nediscipline. Panofana kuva nomuraramire unovunza mumurwi chikonzero chake chokurwa. Amen. Uyezve zvanzi hakuna murwi anofana kuzvipingaidza nezvinhu zvenyika ino, asi kuti ave wakatsaurirwa iye wakamudanira kuhondo. Ndo makundiro atinokwanisa kuita. Tine discipline, tine hunhu hwatofana kuraramira, tine mafambiro atofana kuti tiite zviri maringe naiye wakatidana. Remember, ndo zvaive muna Kristu akati handiite chinhu kusvikana nababa vachichiita. Anoti zvokudya zvangu kuita kuda kwavakandituma. Baba vakandida nekuti ndakachengeta shoko ravo. Saka ndozvazviri isu takadarwa kuti tive varwi muhondo iyi. Kukunda kunouya namazvibatire anoita murwi, namadyire anoita murwi uyu, namafambiro anoita murwi uyu. Zvinounza maruramire ekukunda. Amen. Saka zvinotora upenyu ihwohwo kuti tikwanise kuzova vanopiwa chakarehwa naShe kuti anokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni pachigaro changu chokutonga seni ndakakunda ndikagara pachigaro chaBaba. Amen. 1 John chapter 4 verse 4. Chapter 4 verse 4. Vana vaduku, imi muri vaMwari, makavakunda nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye uri munyika. Amen. Isavanoti muchakunda seni ndakakunda. Now, chii chinokunda? Takavona pana 1 John paya. Was it 1 John chapter 2? Why chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Saka kwai vana vadiki makavakunda nekuti ari mamuri mukuru kune ari panyika. Saka isewoti anokunda ndichamupoti agare neni. Saka ndiani anokunda? Zvanzi pane chiri mamuri chinoita kuti mugone kukunda. Kwai ari mamuri mukuru. Towisana. Now,
Saka andikone kukunda kana pasina iyeyo anoraramira mandiri ari kunzi ndiye mukuru kune chiri munyika. Kureva kuti simba rinogara mandiri rinofana kuva rinodarika riri munyika, kusvika pfungwa dzangu nechido changu achiitwe subjected, achiitwe nhapwa nezviri nyika. Ari mandiri mukuru, saka ndinogona kukunda nekuti ari mandiri wakakunda nyika yacho. Ari mandiri mukuru kune uyo ari munyika. Saka zvanzi vana vadiki, imi makavakunda, kwai imi vana vadiki muri vaMwari, uye makavakunda nokuti iye ari mamuri mukuru kune ari munyika. Amen. Can you read verse 5? Verse 5. Ivo ndovenyika, naizvozvo vanotaura sevenyika, nenyika inovanzwa. Amen. Ivo ndevenyika, vanotaurawo sayo, vanopfeka sayo, vanorarama senyika, vanoinfluenswa nenyika. Asi zvanzi ari mamuri imi haagone kuitwa nhapwa neinfluence yenyika, nokuti ari mamuri wakatokunda nyika. Saka imi makakunda. Chii chinokunda? Kwai ari mamuri ndiye anokunda. Saka Jesu akati, kana mukakunda seni ndakakunda. Haana kuti kana mangokundawo, but pana makundire anofana kukundwa nawo. Makundiro akaita iye. Chii chakamboita kuti agone kukunda? Johana anotinyeurira pano kuti pane ari mamuri ari mukuru. Amen. Ko ishe kuti akunde zvakambofamba sei? Nokuti ari kuti kundai namakundiro andakakunda nawo. Atione vaKorinthe chapter 1 verse 19. vaKorinthe 1 verse 19. Verse chapter 1 verse 19. Nokuti Baba vakapara nazvo kuti kuzara kwose kugare maari. Thank you. Ise Jesu anoti ndakakunda nyika, saka nemiwo kundai. Akakunda sei? Kwai nekuti Mwari vakafadzwa nazvo kuti kuzara kwaMwari kugare maari. Ndochikonzero Jesu wakunyengetera akati ivavavo, kwai kana imi mukatenda kwandiri, ini naBaba tichaita ugaro hwedu mamuri. Saka akakunda sei? Akakunda neugaro hwaMwari maari. Saka Paulo achiti imi muchakunda nekuti pane ari mamuri ari mukuru kunyika. Saka Ishe akakunda nokuti zvakafadza Mwari kuti uzere hwaMwari hugare maari. Zvose zvaiva muna Kristu wakazvidurura mukereke yake. Saka tinokunda nokuti uzere hweumwari hunenge huri matiri. Amen. Mukavona, I think it was in Matthew. Matthew. Let's just go back to Matthew. That must be Matthew. Yes, Matthew chapter 3. Can you read verse 16? Matthew chapter 3 verse 16. Jesu wakati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura.
Zvinotarira denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari achiburuka senjiva, akauya pamusoro pake. Zvinotarira inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Amen. Akabatidzwa kwai mweya wakadzaka ukauya paari wakaita senjiva. Ndo zvinorehwa naPaul kuna vaKorinto achiti uzere hwaMwari hwaigara maari. That's how he overcame. Seni ndakakunda. Akakunda sei? Akakunda nekuti wakati kuna John, zvakanaka tizati sekururama kwose ndibhabhatidze. Maari maiva nechisviviro chekukwanirisa zvose zvinonzi kururama kwaMwari. Saka Paul ati iwe Timoteo unozviziva kuti kubva pauduku hwako you were instructed namagwaro kuti unofanira kuzvibata sei namararamire ari kururama kwaMwari. Uyezve you were nourished. Chokudya chako chaiveri shoko rekutenda. Amen. Saka Ishe Jesu akakunda nekuda kwokuti mweya waMwari wakagara paari muuzere hwawo. Ndo zvakaitika pachapter 3 yaMatiyo. Amen. Mweya waMwari wakazogara maari muuzere hwawo. Let's continue chapter 4 yaMatiyo, chapter book yaMatiyo chapter 4. Can you read from verse 1? Chapter 4 verse 1. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoidzwa naDhiabhorosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva namakumi mana nousiku namakumi mana, akabva oziya. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi munhu haangararame nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Amen. Now, one thing, paakabhabhatidzwa, akabhabhatidzirwa nyaya akapupura yekuti ndinofanira kuzadzisa kururama kwose. Andi munoona? Ndoshikonzero akagona kukunda. Maari maiva nehanya yekukwanirisa zviri shoko raMwari. Saka Paulo naiyewo paakatenda unoti handina kunopangana nenyama nekunoita nharo. Saka achiudza Timoteo achiti iwe usangoneswa nekungova nenharo. Siyana nezvenharo, siyana nengano dzechembere, zvirovedze pakunamata. Ati munoona? Saka ndo zvaiverishe. Saka wakakunda, akada kuti kururama kukwaniriswe. Ngaive hanya yeupenyu hwako kuti ndinoda mararamire angu, upenyu hwangu huraramire kururama kwaMwari kukwaniswe mandiri. Adaro ndo paakabhabhatidzwa. Wabhabhatidzwa kwai abuda mumvura, mweya waMwari ukaya pamusoro pake wati ndiye mwana wangu wandinofarirawo. Amen. Saka wakafarirwa naMwari. Then chapter 4 inozarura ichiti akatungamirirwa nomweya mutsvene kuti aende murenje. Haana kungoenda, wakatungamirirwa. Varoma chapter 8 yoti vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. John woti chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Can you see how you overcome? Wakatungamirirwa nomweya waMwari. Vari vana vaMwari vanotungamirirwa nomweya waMwari. Vakaberekwa naMwari kwai vanokunda nyika. Ndo makundiro atinoita. Amen. Atikunde neprogram chedu, atikunde nekuita kwedu. Ndo chikonzero achiidzwa wakadzoka kune zvakanyorwa, akati kwakanyorwa kuchinzi. Amen. Handiite zviri kunze
kwekwakanyorwa kuchinzi. Akazviisa pasi, akatungamirwa nomweya. Amen. Shoko raMwari riri maari. Amen. Tangoverenga zvishoma kubva the greatest battle ever fought. The greatest battle ever fought. Muchibuku ichi page 15. If this church right now could be put together kana kereke ino zvino ingaunzwa pamwe and knitted together with such yobatanidza pamwe chete naivavo, that every person kuti munhu mumwe nemumwe will be in one accord, unova mumwe yamumwe, with not one shadow of doubt anywhere. pasina mumvuri umwe chete wekahadziko. There would not be a feeble person in our midst in 5 minutes. hapazovi nomwe chete unorwara kana usine simba pakati pedu mushure memaminiti mashanu. There will be nobody here hapazovipo neumwe pano desiring the Holy Spirit, anoshuvira mweya mutsvene but would receive it. asi iye usingazomugamuchiri. If you would just get that certain thing fixed. kana koga mungagadzirisa chinhu chimwe chete ichocho. Amen. Amen. We must be in harmony with the word. Tinofanira kubatana kwa mumwe neshoko. Harmony with one another. Tobatana umwe kune mumwe. Amen. Amen. Now, there is where the battle begins. Ipapo ndipo panovambo okurwa. We cannot overcome hatikwanisi kuti tikunde until we are in battle. dakara kogata pakurwa. Amen. Amen. So when we are in battle, kana tichinge tapakurwa, we must be under the principles of battle. Tinofanira kuva pasi pemurau yokurwa nayo. Amen. Amen. So the battle begins saka kurwa kunovamba right in your mind. utanga murangariro mako. Now you remember, zvinorangarirai, it's not Christian science now. hakusi kufunda zvino kwechikristu kwemusikirwo wezvinhu. Now there's this church of the Latter-day Saints. iriko kereke iyi yevatendi ve-Latter-day Saints. They say the mind must be above, the flesh. vanoti murangariro unofanira kuva kana kucherechedzwa kudarika nyama. Amen. Amen. Now, it's not what you may put your mind to think. Asandizvo zvaungarovedza murangariro wako kuti ufunge pamusoro pazvo That will overcome the body. zvinokunda mutumbi. No. Kwete. But in the mind asi mumurangariro is where you receive the word of God. ndaimomo maunogamuchira shoko raMwari. That's why Jesus says, ndio chikonzero Jesu Kristu akati, in my mind, mumurangariro mangu I want to fulfill the will of God. ndinoda kukwanirisa kana kuzadzikisa kuda kwaMwari. Can you see that? Unozviona? The battle begins right in your mind. kurwa kunotanga mupfungwa dzako. The mind murangariro accepts life, kunogamuchira upenyu, which is the word of God, inova shoko raMwari, and there brings the life. zvino ipapo mobudamo upenyu. Your thoughts doesn't do it. mirangariro yako ga kana kufunga kwako koga hakuzviiti. You get the point. Unozvibata? It's not just what you dream to be. Sandizvo izvo koga zvaunofunga kuva, What your mind thinks you should be. kana zvinofungidzirwa nemurangariro wako But kuti it's your yogava, mind being subjected to the word. asi kuiswa pasi pokuteerera kwemurangariro wako kushoko. Can you see that? Unozviona? That's what the Bible says. Ndizvo zvinotaurwa neBhaibheri. We have the mind of Christ. Tine murangariro waKristu matiri. What is the mind of Christ? Ko murangariro waKristu chii? It is the word. Ishoko. Can you see that? Unozviona? It's not just daydreaming. Hakusi kungorota masikati. It's not just thinking in your mind. Hakusi kungofunganya mumurangariro But mako. who controls your Asi mind? ndiani unotungamira kana kubata ushe murangariro wako? Can you see that? Unozviona? Now that's where the battle begins. Ndipo panotanga kurwa ipapo. Amen. Amen. How do you overcome? Unokunda sei? You cannot just use your mind Haungoshandisi murangariro wako and your anticipation nemafungiro
But you subject your mind to the word of God. Why Jesus said, it is written. Can you see that? In his mind, the devil brought these stones. If you are a son of God, change these stones into bread. But his mind was subjected to the will of God. And he says, I cannot do that because it is written. Amen. Can you see that? Blessed be the name of the Lord. Amen. Now, that's why even in Gethsemane, he said, if it's possible, let this cup pass. Why did he say that? It's something that came to his mind. That's where the battle begins, in the mind. And he thought it in his mind. As he looked to the cross, the pain of the cross, he says this cup should pass. Yet he subjected his mind. Amen. The Bible says he was tempted like we are tempted. I want to tell you something. When he was in the wilderness, when the devil came to him, we have seen pictures where the devil with these two horns talking to Jesus. That was not so. The devil came on his mind. Can you see that? Right in his mind. Amen. Yet his mind was subjected to the will of the Father. That's why here it says, the battle begins in your mind. Amen. You can agree with me that the devil comes to your mind. I don't care how spiritual you are. The devil comes to your mind. The devil came to the mind of Eve before she could even eat the fruit. It was in the mind. That's where doubt was planted. Amen. And she doubted the word of God in her mind. And the mind is the womb of the Spirit. Amen. You cannot produce anything until it is conceived in your mind. The battle begins in your mind. Amen. So now your mind must be subjected to the mind of Christ. Amen. Now, the mind accepts the life, which is the word of God, and that brings the life. Just your thoughts doesn't do it. But the word of God brought in the channel of your mind. Can you see that? Amen. It brought in the channel of your mind. How can the word come in that channel when that channel is not subjected to God? So give your mind to God. That's how you can overcome. Because the devil uses your mind. And the Bible says that which is born of God overcomes the world. And Paul says in the book of Romans, don't be conformed to the things of the world, but be ye
transformed. asi imi sandurwai Where? kupi In your mind. murangariro Can yenyu you see that? unozviona You are transformed. munosandurwa What is transformation? kusandurwa It kudiniko is the changing kusanduka of your being kwezviriwe into another level. kuva mune imwe nhano. Amen. Amen. So the battle begins in the mind. kurwa kunotanga And mumurangariro. how can you overcome? Ko ungakunda sei? You have to overcome in your mind. Fana kuti ukunde iwe mumurangariro How wako. do you overcome in your mind? Unokunda sei kwa mumurangariro You wako? cannot overcome Haukwanisi kuti ukunde unless the fullness of God is in you. koga kuzara kwa Mwari kobata mauri. To desire these things of God. Virai zvinhu izvi zviri Be zvaMwari. in prayer. Ivai Read mukunyengetera. the word of God. Verengai shoko raMwari. Set yourself to the things of God Rovedzai izvi zviri muupenyu hwenyu kuti zviri zvaMwari. so that your mind Kuti mimurangariro wenyu is saturated with the Spirit of God uzadzwe nemweya waMwari. so that you can overcome. Ipapo zvino kuti mukunde. Amen. Amen. Because in your mind, Nokuti murangariro wenyu without even lifting your hand to kill, usina kusumudza ruoko rwako kuti umuraye. you can kill in your mind. Unokwanisa kutomuraya mumurangariro mako. In your mind, Mumurangariro without mako even stealing something usina kutomboba chimwe chinhu. with your hand, Neruoko rwako you can steal in your mind. unokwanisa kuba mumurangariro That's wako. why the Bible says, Ndochikonza Bhaibheri one who chiti looks at a woman to lust after her umwe unotarira nomudzimai kuti ari muchive is already guilty uchava iyo watopiwa mhaka because nechekare his mind nokuti has murangariro been wake subjected to that. wapiwa kuna izvozvo. Amen. Amen. So don't let your mind Musatendera pfungwa be dzenyu the playground of every spirit, kuti muve dandaro remweya upi neupi zvawo. every evil thing. Chinhu chipi nechipi chakaipa chose. Don't let your mind Musatendera murangariro wako desire the filthy things of the world. kuti udokwairire zvinhu zvesvina zvenyika. Don't let your mind Musatendera pfungwa be dzako subjected to the things of darkness. kupiwa kuzvinhu zverima rino. Amen. Amen. So that your mind Kuti murangariro wako is filled with the Spirit of God. uzadzwe nemweya waMwari. Because through that channel of your mind, Nemuhwezva kana nenzira iyo murangariro wako the Word of God comes. shoko raMwari rinouyawo. Amen. Amen. So when it's brought in that channel of your thought, Saka kana richinge raudzwa nenzira iyi yepfungwa dzako, your mind accepts it murangariro wako origamuchira and grasps it. woribata. What is your mind controlled by? Ko zvino pfungwa dzako dzinotungamirirwa nei? By your spirit. Nomweya wako. Your spirit catches the Word of God. Mweya wako unobata shoko raMwari. That's the thing that's got life in it. Ndicho chinhu chino upenyu machiri. It brings life into you. Zvounza zvino upenyu mauri. Oh, brother, Oh hama, when that takes place, kana izvozvo zvisvika zvakutora nzvimbo, then life comes down through that channel zvino upenyu hwoburuka nemuhwezva iwoyo into you. makupinda mauri. The Word of God Shoko raMwari is manifested in you. oratidzwa mauri zvino. If ye abide in me, Kana imi mungagara mandiri. and that the things, sorry. If ye abide in me, Kana imi muchigara and mandiri. my words abide in you, Manzwi angu kana shoko rangu muchigara mamuri. then ask what you will, Zvinochikumbira chamunoda imi. and it will be done for you. Izvozvo zvichaitirwa imi. Amen. Amen. Why? Sei? Because if the Word of God dwells in you, Nokuti kana shoko raMwari chigara mauri, your mind will be the Word of God, murangariro wako uchava shoko raMwari. and the will of God will be the desire of your heart. Ndiko kuchava kushuvira kwomwoyo wako. And God then always does His will. Zvino Mwari nguva dzose unoita kuda kwake. So if your will is subjected to the will of Saka God, kuda kwako kana kupapiwa pasi pekuda kwaMwari, your desire kuda kwako will be the desire of God. kuchavawo sokuda kwaMwari. So God cannot fail Himself. Mwari haangazvikundikani pane zviri He amene. will do His will. Unoita kuda kwake kwose. Blessed be the name of the Lord. Zita raShe ngarikudzwe. Amen. Amen. Then what does that do? Zvino izvozvo zvinozoitei? From the middle of the heart, Kubva pakadzika pomwoyo, which is the soul, panonova iwo ugaro hwomweya, from there goes forth, kubva ipapo kunobudira now feeding every channel. kupa zvokudya kana runziro kutsinga imwe neimwe. Amen. Amen. From the inside of your inside, Kubva nechemukati momukati mako, then it's channeled out zvino zvobudiswa kubutsirwa kunze through your eyes,
kudikidza nomumeso ako, your ears, nzeve dzako, your mouth, muromo wako, your everything zvose zviriwe will be controlled zvotungamiririrwa by that Spirit of God nomweya uyu waMwari which is in you. unogara mauri. Amen. Amen. You know what? Unozivei? God, for us to see, Kuti isu tione we need light. tinoda chaedza. And the eye Ziso knows how much light it must allow in. rinoziva chiyero chechaedza chinofanira kuti ritendere mukati, That you may see. ipapo kuti ukwanise kuona. That's why you cannot look into the sun. Ndo chikonzero hatigoni kutarira chiso kuzuva. Your eye cannot stand it. Ziso rako harigoni kumira pane simba raro. When they are welding with that arc welding, Kana vachinama zvino nemuto yawo kunamisa, you cannot look into that light haugoni kutarisana nesimba rechaedza ichocho, because your eye cannot contain it. nokuti ziso rako harigoni kuzvitakura. Amen. Amen. So is it. Ndo zvazviriwo. When the Spirit of God is in you, Kana mweya waMwari uri mauri, you cannot look into those evil things constantly. haugoni zvino kutarira pane zvakaipa izvi nguva dzose. It's not the Spirit of God in you Munhu womweya waMwari mauri is not made to contain that. hakuna kuitwa kuti kukwanise kugamuchira izvezvo. Like when the light comes, Sezvazviri kana simba rechaedza richiuya, you shut your eyes unovhara meso ako because you cannot contain that. nokuti haugoni kutakura izvezvo. Is it when the Spirit of God is in you, Ndo zvazviri kana mweya waMwari uchigara mauri, you cannot contain evil haugoni kuchengeta kana kutakura zvakaipa, because in you there's no place for evil. nokuti mauri hamunamo nzvimbo yezvakaipa. Amen. Amen. Now, Zvino the trouble of it is, dambudziko razvo nderiri, we are standing here timire pano with a lot of doubt in our mind, takazara kadziko kana kusagutsikana mumurangano medu, trying to accept tichiedza kugamuchira something out there. chimwe chiri nechekunze uko. Can you see that? Munozviona? You cannot receive that which is not in you. Hamuna maruramire kugamuchira chimwe chisiri mauri. Can you see that? Munozviona? If the word of God is not in you, Kana shoko raMwari risirimo mamuri, you cannot accept it when it comes. hamugoni kurigamuchira kana parinouya. Can you see that? Munozviona? If evil is not in you, Kana kuipa kusiri mamuri, you cannot receive it when it comes. hamugoni kukugamuchira kana kuchiuya. Can you see? No, Because there is that channel in you. Nokuti mune muhwezva kana nzira iyi So how can mauri. you overcome? Ko mungakunda sei? The way to overcome evil Nzira nayo yokukunda is zvakaipa not just try to fight that evil, hakusi kuedza kurwisa chakaipa but ichecho, to deny it the channel into you. asi kuchidzivisa nzira yacho mamuri. And how can it be forbidden? Ko zvinokwanisa sei kuti zvidziviswe? By the word of God Neshoko raMwari abiding in you. richigara mamuri. Can you see? Unozviona? When the word is in you, Kana shoko riri mamuri it cannot accommodate that evil. harigoni kugamuchira chakaipa ichi. That's how you can overcome. Ndiyo nzira nayo yamunogona kukunda. Amen. Amen. You cannot overcome Hamugoni kuti ukunde without the word in you usina shoko mauri, and trying to do that which is right. woedzesera kuita ichecho chakanaka. Amen. Amen. You got to stop Unofana kureka, and come down ona kumira zvinodzika that channel with the true word of God. mwezha kana nzira iyi neshoko raMwari rezvokwadi. You let the channel of the true word of God comes into you, Tenderai nzira yokubata kweshoko raMwari rezvokwadi kupinde mamuri, and then it goes out itself zvino iyo inobudira nechekunze yomene automatically. kamwe kamwe. Amen. Amen. It's no longer you now. Hazvizani zvichiriwe You zvino. have allowed the word of God to come into you, Watendera shoko raMwari kuti rive mauri, and automatically zvino zvichibata izvo nesimba the word razvo. in you Shoko mauri produces the word. robudisamo shoko. Can you see that? Unozviona? And your mind, Murangariro wako which is the womb of the Spirit, uri chizvaro chomweya, receive the seed of the word of God wogamuchira mbeu yeshoko and raMwari, conceives the word, wobara shoko,
when it conceives the word, kana richibereka shoko it will only bear the word. richabereka koga zviringori shoko. Amen. Amen. Can you see that? Unozviona? Aubereki sisina kugamuchirwa mavuri. That's right. Can you see? Unozviona? Shoko raMwari kana ragamuchirika mavuri, Amen. ndo rinokwanisa kungoberekwa. Amen. Amen. Okay, let's just close with these words. It's what on the inside. Ndechinobata kana kugara mukati. That's the thing that counts. Ndicho chinhu chine basa. Is the inside. Ndezviriwanikwa mukati. Satan's approach nzira yokuuya nayo yewakaipa is from inside. ndekubata nomukati. Now you say, I don't steal, zvino ungati handibi, I don't drink, handimwi, I don't do these things. handiti zvinhu izvi. That has nothing to do with it. Izvozvo hazvina chimwe chete chekuita nazvo. It's the inside. Ndezviri kubata ushe mukati. Amen. Amen. No matter how good you are, hazvine hanya ungava wakanaka sei, how moral you can try to be, kana ungaedza kuva nounhu zvakadini, it's what is in the inside. ndaizvozvo zviri mukati. Amen. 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 Kana matiri musina mweya iwoyo nesimba iroro, ama tingaedza kudzidzisana, tigoedza kugadzirira mapfekero, tigoedza kugadzira mataurire, tigoedza kugadzira magarire pasi, zvese izvozvo tikapedza kuzviumba nekuzviumba, still hazvitisunungure kubva pasimba rechivi. Anokunda ndichamupa chinhu ichi kuti achagara neni seni ndakakunda. Ishe akakunda sei? Taona nenhoroondo yamagwaro kuti zvakatorei kuti akunde. Nzira imwe cheteyo ndiyo yatinokunda nayo. Amen. Tinowisana. Mukanditora mukandiisa mubhodhoro, mukandiisa mumba yangu ndoga, musina wandotaura naye, musina anondigumbura newandinogumbura, ama ndikabudiswa imomo after 10 years, ama ndenge ndine zvivi zve10 years dzandararamira ndiri ndoga ndisina wandikutaura naye. Can you see? Nemhaka yei zviri mukati. Amen. Ndinokwanisa kuuraya vanhu 50 ndiri imomo ndiri ndoga. Towisana. Ndokwanisa kuita chero chinouya nomumurangariro wangu ndiri ndoga imomo. Amen. Nokuti hazvitore meso kuti ndingoona kuti ndigotadza, hazvitore nzeve kuti ndinzwe kuti nditadze. Ndoda kukuudzai kuti matsi nembeveve unotadza, bofu rinochiva. Towisana. Hazvisi zvinongova maonekere kunze, zviri mweya. Amen. Mumurangariro wedu mukava nzira yekufamba kwomweya waMwari, then we can overcome. Amen. Kunze kwaizvozvo hatigone kukunda. Ndo chikonzero vaJudha vakagadzira nzira yekugeza maoko, nzira yekuita zvino, nzira yamapfekero, nzira yezvese izvi. Ishe akauya akati muri vanyengeri. Amen. Kunyange muchiita zvose izvozvi munotendeutsa munhu 1, kuti munhu iyeyo munomuita mwana wegena akapetwa kaviri kudarika zvaaive. Nokuti hama haisi nyaya yezvinongoshongwa nekuitwa kunze, zviri munyaya yeshoko raMwari mumwoyo medu. Shoko raMwari ariuye matiri nenzira imwe isati iri shoko raMwari. Amen. Sekera Paul achiti unozviziva iwe kubva pauduku hwako kurayira kwamagwaro kunoumba nekuisa kuupenyu husingaperi. Amen. Ishakuropafadzei. Tikasungei. Ndinokuja Kristu Ishe